Yesu wazukuru, Yesu wazukuru. Yesu wazukuru vasekuru sainti. Welcome Zukuru Auya, welcome. Welcome to Uncle Saint Stephen. Takatandara Hedu. Kadaidze vamwe kamuzukuru. Katidane vamwe vazukuru. Timboti mwinyi mwinyi takatandara zvedu. Timbomwinyi mwidza. Anditi. Timboti mwinyi mwinyi. Timboti mwinyi mwinyi na Uncle Saint. Yes, vazukuru wangu. Welcome, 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 welcome. Welcome, welcome. Welcome, wazukuru timboita mwinyi mwinyi. Timboita mwinyi mwinyi. All right, Tete, welcome. Thank you very much for coming to this live. Tete, maita zvakanaka mauya. All right, regai ndikupe link. Link racho ndoziva kuti rowanikwa kupi.
Right. Vazukuru vasekuru. Yes, Ben. Salis World. Rosi Mugumira. Yes, mzukuru wangu. Tete zviri kudii? Tete Rosaria Murisei. Angu vari kumbotesta. Kunotesta masettings. Kucheka masettings. Handiti? Angu vari kumbocheka masettings. Zviri kudidi? Tati timboona kuti tinozvikwanisa here. Handi muri kuziva kuti muri iri kukura. So family painenge ichikura zvinoda kuti tinge tinoonawo kuti tinge tiri tinokurawo. Handiti? Zvinhu zvese zvinoda kuti zvinge zviri zvinodini, zvinokurawo. So ndo zvatati timboita nhasi. Right, link ndaisa. Muri kuona here link? Nhasi hapana topic. Nhasi tiri kungotesta, hapana topic. Takatandara hedu. Handiti? Takatandara hedu kaSaturday. Kuri sei kwese kwamuri vazukuru nana tete, zviri kudidi? Link ndaisapo yaiti tandare zvedu tichingotaura kwemaminutes mashoma shoma. Handiti? Timboona kuti zvoni zvinofamba sei. Tinozvigona here? Link ndaisa, maiona here? Maiona here link vazukuru nana tete hanzvadzi dzangu? Link ravepo pasapo. Link right. All right. Tete muri ready handiti? All right. Okay, pindai tete. Chichaitika. Kondopinza sei tete wangu namukoma wangu vanopinda sei sezvizvi? Okay. Komayo boy. Chibaba. Komuri kunitwa? Kochirungu ka? Ndakachitirwa nevazukuru wangu nemwana wangu pabirthday ndikati naiwe uda kuti titite hatataki. Chirungu neno ndiri kutovhiringika. Kuna inonzi Zoom sekuru. Kuna inonzi Zoom. Yandakasiya rimwe zuva pakati namuzukuru wangu 4. Mwana wangu kuita Zoom yekuti vanhu vese nevekuZimbabwe ndikati iwe tichaita mamigraine headache tikaita maheart nawo hatizvigone. It's too much. Ndakanzwa kuti Zoom iyoyo vanhu vari kutoita maconference echechi neZoom. Kana mainterviews emabasa. Yes, iri kuizwa. Kuona it's a must kuti tofanira kutogona zvinhu izvi. Motoijoina Zoom yakatopenga whether you like it or not. Handiti? Right, tete timbotaura nechirungu. How are you? I am fine, Sekuru. How are you doing? I am doing great. It's good to have you here today, Takatandara Hedu with Uncle Saint. Yes, it's very nice. You know, to chill out and go back kudya first. Oh yeah. Mkoma your boy. Chibaba murisei. Murisei mkoma. Tinofara. Tikatirega tingotandara ndimi right hand man kandi ndinotokudza ndo zvandachingotisa ndikaona ndatova mustudio. Kana nindatongoona izvi pakopota vari live. Ini ndandisandamboita live iyoyi kai. Iyoyi. Tete Sally. You are looking good. Wow. Welcome.
Takatandara Hedu. Muri right. Thank you. Hello boy, how are you? Mambo sana, how are you? Ndiri right. Tete Sali muri banya ere. Muri kenge ikoko. Zvinofadza. Ndiri right ne. Mati? Mabamati muri banya kuti banya. Mabamati kungudza kumusha chaiko banya. Ndakakurira kwaifiridzika kuNew Canaan. So slang ndo yakazara. Manje sana mukoma boy beats vanozere banya because vagarisa kudiaspora futi va. Isu takaenda 1992 but banya ndinoiziva namaport B. Maport B. Kana hai. Because age yachona inosiyana pane age yana banya kweta age yana ndeipi. Aiwa ndeipi ndo iripo futi ka nemuzaya. Ndinachitoa kuti muzaya. But murikuona kuti ana right. Yeah, ozosvika ana bolato. Kwaiva nana hanzi ana asichinai muchiruiza here statement kuti asichinai. Iyo endakamboinzwa nofunga yakambonetsa nai. Torana wadi futi madi. Ana madi ndova pano ema 2000. Yeah, nofunga madi ndema 2000 zvesure. Ana bolato ndova pano ana 2017. Futi waizia izi manje here. Ndeve chidiki ve recent ivava futi waizia iyoyo. Taurazve imi Tete Sali ndibatsireka. Taura wedze kuti loka. Tete Sali ndibatsirei. Ndine ndobvisera pane pakanzi participant tichi ndokwanisa kubvisera. Pakanzi participant apo ndokwanisa kubvisa kaniki kachona. Pakanzi participate. Participants ndokwanisa kukabvisa here. Because handichanatsoona. Kana kasina zvako. View chibvisei chibaye icho chokuma-comment. All right, thanks very much. Online viewer comments. Kondachitya kuti vanhu vapinda muningiso vanhu vapinda mustudio vabaya pasipo ndo disaster in heaven. Edzisai mukuru wangu Alfred ndiri kukuona. Zviri kudii Alfred? Pane vanhu vanotisapota vakomana na Alfred, they support us guys. Ana Clive, we love you so much. Alfred. Clive usvike kwangu. Vanosupport. Because uyu mamona manager waangu here anonzi Rozi Mugumira uyo. She's a mother, she's a wonderful person. And yes, Rosie. Na Peludens Stole. These are wonderful people. And my comments. My comments are good. Uyu murume wangu akufona. Ngambira kadari. Ndaivedwe. Yes, Clive, Lucia. Bestie, yes, bestie. Bestie, how are you? Right. Satanyanyoenda kure. Inzwaika vazukuru vangu. Ava vari panapa vese vapinda mustudio kama YouTubers.
pakona apo kana makamboona pamusoro panext pangu apo vanonzi mukoma your boy beats asina kundobatana ravo chairo vanonzi mukoma Elton but musazviti hamuna kuzvinzwa is the man behind the boy beats. Sorry yes handizombofe ndakaridzokoro and then koti so inonzi your boy beats. Let's go and subscribe to your boy beats. Your boy beats. Yes. Your boy He's beats. Okay. One of the biggest YouTubers. Havanopisa. Basa ravo rinototii. Yes. Because what tinanzi Tete Sally's World. Vari pakona wakachena nemagira. Ndiri kutozviona. Manje inini nekuchembera ndikapfeka magirazi angu auchaona. Nemagilodishto. Victoria, saka maziso angu angaita sakurwadza. Okay. He went to City Walk. All right, sorry, ndachimbopindura mukomo wangu. So maziva nenyaya angu. Kutongojaira. Inzwaika ndoda kuti mungoti happy birthday to my brother. My brother, come. People are waiting for you online. Yes, this is my brother. Oh, hi. Hello. Yes, happy my brother birthday. From happy birthday. His name is Wale. We call him Walex from Nigeria. From Nigeria, I thought so. Yeah. Yes. How are people doing over there? Are you married? Yeah, sure, 100%. I got married. Ooh. Oh, I wanted to say I love you. Oh, I love you too. You guys are very close. Very quick. I'm joking. Enjoy your day. What's her name? Can I know her name? Yeah. Technology tetesalika ndakandichaita ndachafenda mwana wangu ndaita happy birthday muzukuru wangu marimwe zuva. Yesterday it was his birthday. He had a party yesterday. Hey. So happy birthday to you, my brother. This is one of my first 5 subscribers. And he's even watching my videos, even if he doesn't understand. Oh, thank you for your support. Thank you. I know that's very nice. Yeah. You left to learn language now. You have to learn Shona. My husband speaks Shona very well from Congo. So you have to learn. Yeah, sure. Maybe if you learn our dialect, we will give you one of our. That's good. I'm very happy. Yeah. Today the weekend is just relaxing, yeah. Oh dear. Okay. All right, much love. Whether you say nasi kunoku, kunenge kune ngozi kunoku. Zvakaita kunze uku. It's not that cold. Kuno manje. It's sunny. Akusitonora nasi. Oh, kuri sunny kwenyiko. Yeah. Right. So, hey, lady, how are you? Hey. Inda. Yeah. That's not ambirwa pano pashow. Jive. Yes. Jive. My YouTubers tiri kukudai muno mustudio. Lady Scara. Eddie Baloy, thanks for your support from mzukuru wangu. No, freezer, yeah, Lady Scara. Yeah, better.
Simba Moyo, Yeah. hello. Yaita. Yeah, so inzwaika nyaya iri panapa. Takatandara hedu. Okay. Lady Scara uri kumhoreswa nayo boya. Nofunga yavo iri kufreeza a little bit. Aiwa, Lady Scara yagara inonetsa. Oh, vari necho. Lady Scara yagara inonetsa. Vari ku. Is it Cape Town? Ah, I see. Yeah. Right. Enzwai manje tanga tiri panyaya yemazuva kuti mazuva vanhu tichikura. Alright, ndanisa ndapedza kuita introduction. Tati Tete Sally, she's vanorana Sally's World, anditi? Yes, also, yeah. Let's go subscribe there. Also, Tina Rosaria, Tete Rosaria. So you go to Rosaria N, anditi? Dagona. Ikoko manjega, you go intellectual. I feel honored because munozivachi ndakutombofamba ndichidzika downstairs nofunga vauya negrocery rangu. All right, Daddy. Yeah, and then it's okay. Do you know what is on? It's okay. Guys, do you know when she's married to a celebrity? Do you know? ndiri kuda. Guys, do you know? Really? When she's married, yeah, to a celebrity. Yeah. So, right. Ndachida kutaura kuti also she's the manager wa Yondo Sister. Pane anoziva Yondo Sister? Yeah, vanomuziva. Tete Rosario is the manager of Yondo Sister. She's the one who is organizing all my shows to Europe. Yondo Sister. She's a great person. Thank you. Yeah. Also, she's working in health industry. So we are quite blessed. Lady Scara yake, she's doing great. She's doing great. Ikoko munonodzidza. Hanzi tinoita zvese. So go and subscribe, guys, to channel Lady Scara. She's one person also akatondinspire kutotanga channel ino. Anditi? Your boy yeah. So, Uncle? right. Yes. Murukundinzwa? I think pane guys. mukaona ndakataka regai ndidzike downstairs. Ndiri kudzika downstairs nofunga vawisa grocery rangu but ndoramba ndiri on. All right, it's okay. Right. My name. Let us start. Chimbo. Right. Guys, mbichana. Toda timbotaura mbichana vazukuru vasekuru handiti. Nezvemusikana ari kupisa. Timbotaura nyaya dzedu dzakatika. Hello. Tanga tichiita nyaya dzakati one day. Grocery. Toda kuti timbotaura mbichana pamusoro penyaya dziri kupisa. Sandra Ndebele akangozoerekana aposta maphotos akabvirisa inonzi akabvirisa social media.
Munoto kudina Sandra Ndebele Sandu wedu atinoziva chaichai wekuimba kasongo kandakapesera kunzwa kakaita hit nako kainzi Malaika muchirukazi waka Malaika akangozoti nya nekuda kwezvimwe zvainge zvichiitika but akazodzoka akupisa Sandra akangozodzoka akupisa guys ameno kwaichengetwa naSibindi andakakudza kuti she's married, she's a wife and a mother of 3 and anonzi mai Sibindi akangozodzoka akupisa. So ndevamwe vanhu vakadzoka paspotlight vanga vamborova muindustry yemusic but zikambekera vakazoita manjeka akatungidza masendline mastreets ese akamatungidza akatanga kubvira kotiwo futi takazoona live yakaitiwa a day before yesterday yakaitwa na Tatelicious achifonera macelebrities munoionawo sei yaitwa tinogona kumudescribe tichiti munhu akaita sei Tatelicious. I think kune vakaona vese maiona the way she was pushing Ziva to the edges. Munomuonawo sei Tatelicious muzukuru wedu umwe wedu in terms yekuti chisekuru amashoko ake the way she communicate with other celebrity ozoti munhu yane free spirit wekuti she's ari free kutaura anything. Yeah, but I think in life we need to be careful to hurt other people nemashoko nekuti mashoko once wataura you can't take them back. Ndo zvandinopreacha even kumwana wangu kuti be careful to what you say to people because once wataura mashoko anodzama you cannot reverse them. Okay, all right. That's the way I think. All right. Tete ndanga nchiona video renyu muchitaura pamusoro pema-managers nema-artist nezvakasiyana siyana. So ndoda kubva ndangoipinzawo nyaya yachona tichimbotaura zvishoma pamusoro pevanonzi ma-celebrities, ma-socialite tingati ma-public figure mu-entertainment industry. Munovaonawo sei especially panyaya dzekuti zvavanotaura zvimwe zvachona hazvidi here kuti vange vane ma-advisors, hazvidi here kuti vange vane vanhu vanovapotawo vachivadzora nekuvaudzawo mashoko ekuti izvi hazvitaurwe pavanhu izvi zvinotaurwa pavanhu. Because I think it's a big challenge yekuti the biggest challenge that we are having is our celebrities, they don't know what to say on public. And they don't know what to do also when they are on public life. Okay, I can give an example of Winky D. You will never hear any drama about Winky D. But the rest are drama riti. I think this is the problem ichocho vanhu vanoda kuadvise because sometimes status inopengesa vanhu. Okay. To be a celebrity, sezvamunogara muchitaura, unoitwa ucelebrity nevanhu. Yes. Asi turn around wakutuka vanhu vavo vanopisa ucelebrity, then hauchaziva zvauri kuita. Anditika. As I say, mashoko emunhu anodzama ukataura usingafunge. Nekuti kana wazoabuditsa, you can never take them back. Munhu achagara nemashoko iwayo for the rest of their lives. Saka yes, I think my celebrity isusu vanoda kutichwa kuti to be humble. Mamuchitaura manje so kuti ungave celebrity unokwanisa kuerera ato zita rebasa but be also humble. Separate celebrity ne-individuality wako iwo as a munhu wakabva kuvanhu. Yes. Anditika? That's why ndichiti whether vamwe celebrity unovaitisa fanike havachaziva zvavari kana kuti havachaziva kwawakabva. I will be surprised kuti haumboziva kwawakabva iwewe. Yes. But I think zvinoitika vanofanirwa kuva careful
kana vachiita convey zvinhu zvavari kutaura kune mumwe munhu, nyange munhu iye akurwadzisa sei, know how to approach them in a nice way. Okay, so tiri papo haisi nzira here yekuti vanenge vachida kuti vagare vari vanotaurwa nezvavo, because these people also remember kuti vakanyarara futi ka zvinoita seunge vasisipo. So haisi kutaura kwavanenge vachiita haisi zvinenge zvisiri planned here sometimes. Yeah, publicity stunt yakasiyana neku-insult munhu. Okay. There are two different things. Publicity stunt nekubuda uchi insult an individual. People will need to be very sensitive about each other. Kuti zvatinotaura izvi, iwe would you want kuti mumwe munhu akutaurira mashoko akadaro anorwadza kudaro? Anditika. So ita publicity stunt zvakafanana ndipe example. Yondo kana ari pa stage is something else because ibasa rake is an entertainer. And it yes. But kana ari muvanhu zvepa stage zvapera. Just as humble as anybody, anotokubikira chikafu muchidya muchitokurukura unotomutarisa kuti ndiyo ndokuti kana ari pa stage ndo zvinonzi kuseparata basa rako nekuva munhu ari humble. Publicity stunt hairambidzwi, but haikona kuiusa kuinsult other people. Ndokufunga kwangu inini, ndo maopinion angu, ndo maonero andinoita. But at the same time, Tete, I'm saying, what about if they plan? Okay, we can take, for instance, the issue like Yana. All right, say Anonzi Tatelicious. Okay, Queen Tatelicious. She was singing some words about Pokelo, and what about if maybe behind the scenes these people they sit down and they organize with guys, let's do like this, like this, like this, because actually vanhu futi neswati ne problem ekuti we like kunzwa nyaya dzinenge dzine kunetsana mukati. Ndo nyaya dzinotengwa zisingaiti. Even if you want to see pamachannels mazhinji nyaya dzinopublishwa zvakanyanya kana dzinomhanya dzinotrenda inyaya dzinenge dziri negative. Vanhu vari kusvika pavari kugara pasi voona kuti no strategy iripo guys, these people they want drama, let's create some drama for them. Yes, studio. Welcome to the studio. Mkoma mozi. Hello. Zirudi. Zinani, ziri sei? Moshi, good to see you. Tiri bo. Better. Kari seka weekend makazorora. Makazorora. Ka weekend kari bo. Ka weekend kari bo takazorora. All right. Thanks, Tete Sally. Thank you very much. Yeah. But I shouldn't go down. All right. Yeah. Saka muri kudini nyaya yatiri kungotaura Takatandara Hedu naangu. Yeah, nyaya celebrity our drama. Yeah. Celebrity in Zimbabwe. My platforms. Especially nyaya itaura Tatelicious nezu. Maramundo. Okay. Pokelo. Pokelo. Ila kalayo. Na Scara. Mawedzi anoshandisa paplatform. Nezikumbuka murume vakaita ndokunomba kudara vanenge vachina munhu wako. Okay. Haana kana brain. Vanongotaura zvauya kuna Tatelicious, kuna maiti, kuna inonzani Linda. Yes. Linda vanhu tiri ava ngwadza vari kutora muti. Yes, but vanowana dziva.
Have you seen Stana? He was trying by all means to run away from that drama because he knew very well that if in fact, I'm being trapped here. So he tried by all means to escape the trap. Yeah. Stana waedza neumuta ano kuti maizuza ini ndongozi zvakaniza asi yakamurwisa chete kuti inopinda mabhurikana nekutara zvisina basa. So tate Lucia negrupu rake kapachiro ndechakunda musoro matungameni. All right. So that trip up inenge iri kubreaka. All right, trip up tete Rosaria. Yeah. Imimi makashanda nema artist and you are still working with them, you are promoting them, you are doing a lot of things in music industry, and I'm not going to shanda at national level yet, at international level, because currently if you are the one who is managing mashows ayo ndo sister ku Europe ikoko kwamuri zvinhu zvinodadisa. I'm very happy kuti kuzivana nemi because muri munhu ane experience. Okay. Right. Ndoda kuti timbotaura pamusoro pema-celebrities. Kusiyana kwema-celebrities, ano ma-celebrity nevanonzi ma-socialite. Alright, ma-socialite, the likes of Anata Telicious, Nana Pokelo, and it. Yes. Nana Boss, those are my socialite. Yes. Timbotaura kuti vanhu ava vakasiyana papi chaizvo. Kusiyana ndiko kuti vamwe vanongoona fame anditi through kuti ari from a wealthy family, abva from a wealthy, haana chimwe chinhu chaakamboita chiri special, but because mwana wa Hiltons, she's an heiress or chi, then koitawo mamwe masocialites ari kuuya mazuva ano ekuti ano create like a YouTube odi vaakuitawo masocialites anditi ka macelebrity vazhinji vacho vamwe vacho they are talented, ma-actress, ma-musicians, so ndo the difference kana manyatsonzwa zvandarerukira without saying kuti pane chakaipa neusocialite or pane chakaipa neuscelebrity. At the end of the day they have to set examples because vane ma-followers vane vafollower. All right. Tiri papo futi kwazoti tine nowadays tane ma-celebrities, pastors and prophets. Ipapo zvinofamba sei because kumashure tikadautasa kumashure Moses unozona sei kuti kumashure uko pastors were not celebrated, prophets they were not celebrated, evangelists the likes of we used to have our own evangelist vaenzi PD Chiweshe anditi ana PD Chiweshe ka those are vanhu vanga vasina drama riri kuitika mazuva ano. Vanhu and they were not celebrities. That's all. Tine vanhu vakaita saananiko tine vakawanda ndatirega ndingopa example yevavo vachiweshe because vachiweshe vanozivikanwa zvakanyanya. So what is happening with our new generation prophets and pastors and preachers? Because it seems like they are mixing. Vari kuda kusanganisa zviri kuitwa nevanhu kunyika church futi vachida. Unozoona usei naye mukomo apo mabvunza mubvunzo wakanaka maningi. Asi ndapindura kubvunza iwo mubvunzo nani DJ kana muchifamba murodhi munosangana nema-magician kule maunzere. Hello, iri kubreaka chimbobuda mustudio udzoke futi. Anti link unaro? Iri kubreaka. Wadzoka.
Okay, bo. Okay. My guest, link riri kumusoro kwandichagonorisa. Ngatipinde studio. Takatandara Hedu na Uncle Saint. Right, munoti kudini nyaya ndabvunza tete celebrity pastors. Pacho a huge problem. Inini ndinotoona I have to nail it in the coffin and say it as it is. Because iye zvine zvauchazivi kuti pastor anomirire chii. Nekuti iye zvinezvi kana macelebrity neupastor zvamuri kutaura izvi muchizvisanganisa. It's a disaster. It's a recipe for disaster because iye zvinezvi anonzi maprofit kana kuti mapastor inanyatsowaziva kuti chii. And the behavior yavo does not resemble a pastor wandakakura nchiziya kana kuti a priest wandakakura nchiziya. Completely. Azvichaita resemble because vaakuzviita ma-celebrities and imwe behavior yavo haisi kutomboita. So handisi kutomboziva kuti anyway mubhaibheri kwakataurwa kuti kuchauya machechi enhema. In the Bible, kana ndiri kuremember mavhesi acho because chechi chaiyo hameno ndakapedzisira kuenda rini, but zvakambotaurwa kunzi kuchauya machechi enhema nemapasta nemapriest vanoti tinomuvha gomo iri ndichiendesa uko. So I think ndo zvaakuitika these days. Saka kuti uchinyatsоziva kuti are you a celebrity uri kungotsvagawo mari nezita rechechi, because ndakutoona kutoti machechi aya unoziva anototsvaga ke mari muchokwadi akanaka, anotsvaga mari nemuzita raMwari. Hey, I find it hard to swallow. I do find it very, very disturbing. Ivo vanenge vachitaura vachiti number one vane mavhesi avanotaura ka vanoti vane imwe inonzi touch not my anointed ones. Hanzi touch not my anointed ones ndo imwe yachona. Vane vhesi futi imwe yekuti hanzi chiko hanzi unokohwa zvawakadyara. They've got, in fact they know the Bible. They know the Bible. Ravo vakaenda kunofunda Bible for other reasons, not for reasons yekupreachira vanhu zvemuchokwadi. Inini I don't mind saying it, but this is how I feel personally. Okay. And that's how I see it. So kuti pastor mu celebrate, it's confusing. Yeah, pane issue. Particularly a huge problem. Because patiri kumbodedza kuti mapasta ndanani mamborasika sei. Seguro marasika futi. Yeah. I can see. Yeah. But yaka freeze imwe. Mari? Inalibo. Right. Ruida. Link ndaisa mzukuru wangu Simba Moyo. Iro. Wataura kumapastors. Mumaprofita hapo. Alright. Link vazukuru ndaisa munhu wese ngambopinda mustudio nhasi ndingafara munhu wese ari pa. Yes. Ndenyu. Taura. Taura tinzwi takateerera. I can't hear. Aya stick. Ke stick arigaitonoti. Sorry, tete dzokai. Right. Ngatipinde mustudio, vamwe wada kupinda mustudio, ngatipinde mustudio. Tasarwa ne 15 minutes tiri pa live, so come let's talk.
munongobaya link iro rinokudzai zvinotevera vazukuru vangu handiti. Thanks very much once again to all those who are supporting Uncle Saint Stephen channel. Munodadisa vazukuru, thank you very much. Vasati vasubscribe, don't forget to subscribe to this wonderful channel. Malive edu akutanga nhasi hatina kunatsoita proper live because ndanga ndichitesta yanga iri 1-2 testing, so zvangozongondipererawo ndamustudio. But anyway, I'm very happy nekuti mauya vazukuru vangu, mauya kuzosapota basa renyu rurukura. Thanks very much. Takaitawo tadarikawo 1500 subs handiti. Takuda kuvavarira kuendawo ku 2000. Thank you so much. Ngatirambe tichisapota channel yenyu. Mutiudze futi kuti malive anotevera change tichita malive maybe two malive each and every week, but tichatry kuti tinge tiri tinoita paweekend vanhu varipo vasiri kumabasa. Motiudza time dzamunoda nematopic amunoda kuti tinge tiri tinodiscussa pamusoro pezvawo. Handiti vazukuru vangu? Tinoita tichitaurirana tichiudzana kuti zvakamira sei. So pindai mustudio, link ndaisa, link ravepo. Handi muri kuona link? Let's come into the studio. Everyone is welcome. This is our family channel, our favorite channel of our choice. So toda kuti tinge tiri, yes mukoma, your boy Beats malive atichatomire zvatatozwa panobayiwa kudaizve. Francisca mzukuru wangu, how are you? Uya mzukuru mstudio. Uyai mstudio. Nhasi hatisunatsoita chaizvo tachitesta 1-2 testing. But I'm so glad this is our first live and taitawo number yakati kurei. Thank you so much. Pindai mstudio, handisi kuona munhu mstudio. Bayai mupinde mstudio. Daisa link. Simba aripiko. Simba unga uchitoda kupinda iro link iro ndikutoda nezvako. Handiti ndikutodawo nezvako. So motiudza kuti ndezvipi zvamunoda handiti. Change tichitaura dzakawanda, pachange pachitaura nyaya dzakawanda panapa. So nhasi tangoti tingotaurawo nezvenyaya dziri kudi, nezvenyaya dziri dzanga dzichingoitikawo, tingotaurawo upenyu hwedu. Mukoma yo Beat. Muri kundiona here? Hamusi muri kubasa here mukoma yo Beat? Ndo mashefe pabasa saka timatyire zvedu. Nhasi ndatoitawo off. Nhasi ndazvipawo off mwana wamai. Ndikatirega ndimbodzidzira zvelife. Yes. Sometimes you need to. Yeah. Anonzani anti point Yes. Yes. Is my celebrity socialite. How can we work happy? Iri kukata. Alright, vabvunza hanzi is my titi a celebrity or a socialite? Hanzi tinovapatsanura sei ma-celebrity nema-socialite nema-celebrities? How do we separate? There's no point separate as long but you can body an example to the public. Because kuda separator vachita good to the nation or the public or to the citizens, then I wouldn't separate. No, like separate them. But what is the terms? What stand for? Follow under socialite. So it seems like my
but she looks like she's socialite also. Yeah, in mafungiro anguka, these people, they are the same. Why am I saying so? Anon the celebrity. Celebrity comes from the word is to celebrate. And as long as you have got some people who celebrate you and follow you, it simply means you're a celebrity. Yeah. Okay. So I think ipapo Zimbabwe ameno pane parikuti kanganisikei pamavara iwawo. But mu area yema celebrities machonaka munozoitawo vanonzi ma socialite. They are being celebrated in mu area yekuva ma socialite. Chii chinomboni socialite? Inini chikoro handinonatsoenda, but according to kunzwisisa kwangu ameno. Masocialite akabvira understanding vana vema-wealth. Okay. Kudhara vaingomingla together. I think yeah. Hands na Francisca. Yay! Hello, bring him in. Hello, sir. How are you? Say hi. Good. Everything's okay. Good. It's good to see you. Yeah, of course. How's work? Stay in home. I'm at home, but don't worry. It's just close. It's just close. In case if I miss a visit. All right. So, Chiti. All right, Francisca mzukuru wangu hanzi na sekuru daenda pinda badika pasa mama abo vataura chokwadi chandafarira akusisina ma prof. Yes. All right. Ana Simba neti. Thank you. Kozo to Joyce, yes Joy, how are you mzukuru wangu zurudi? Good to see you. Thank you very much for coming. Yes, Silent. Urisel mzukuru wangu Silent. Much love wazukuru wangu, and I love you so much. Right, nyaya tiringotaurawo ndeyekuda kuseparata ma-celebrity nema-celebrity nema-socialite. So vanga vachitaura, alright, vari kutaura avo vasara mustudio ka. She's a YouTuber, she's a music promoter, she's a kana vanoziva inonzi Yondo Sister. Yondo Sister, ndivo manager wa Yondo Sister ivo vaya. She's always in Paris. Kunogara Yondo Sister. She's married to one of the greatest men, one of the greatest guys in the industry music. So she knows music very much. Also, Semuna Garari mu industry. Vanonzi Rosaria. So go and subscribe to her channel. Yakanzi Rosaria. And vanodzidzisa zvakawanda. You will learn a lot of things if you go there. And also, thank you very much. Kunevese my doctors and nurses. She's working in the healthy sector in the UK, and she's doing frontline. Thank you very much for fighting for our lives. Thank you very much for everything. My doctors, a big shout out to you and all the nurses. Healthy industry sector. We love you so much. We'll always pray for you. Thank you. Thank you. Moses, itasoka na phone yako yabo. Gadget yako. Okay. Simba Moyo. Alright. Simba Moyo ataura. Yes. Alright. Yes, Simba Moyo socialite. Socialite is a rich person with other rich or famous people. Now, that's it. Vane vachizviitira kuda kuzikanwa futa nditi. Yadobetaura pamaprofita. Alright.
These days kare kwa majisha kama road wachitama maji. Alright. Mjiruzi right mazwa majikani road. Yes. Dizo mama tishani wose Hey, phone yako iri kubreaka mziki. Kata. Phone yako haisunzwika. Network. Iri kubreaka. Iri kubreak. Yay. Ziri kuramba. Yeah. Haugone kutype. Type at nechivering. Because ndakuzwa kwende auta. Rakida zvekutaura zora. Network yacho ine shanja minute yakaita sei. Apa tasarwa nema minutes mashoma 5 minutes for us to end this streaming conversation. Okay. Yeah. So tomorrow again we'll be here. Tomorrow wazukuru tinenge tripanapa but tichange tripanapa kuma time handiti. Ndichaisa check pa channel pa you just check pa channel penyu wazukuru pa Uncle Says TV muchaona time inenge yakanyorwa ipapo also ne topic tineti discuss pamusoro pezvei handiti. Right. Taura yenyu tete pama minutes mashoma sara modawo kuti kudii panyaya yatanga tingotaurawo hedu takatandara muzuva rekutanga. Saka zvandanotaura the difference Simba Moyo. Yes. Atozvitaura, that's what I was saying. But kana une mafollower. Yes. You need to behave. Yes. Okay. That's working. Yeah, that's it. So meaning to zone every socialite, every celebrity, everyone who is being celebrated out there, and you need to know that there are some people who to inspire, and so you know, paneva mwana that's right. Anoitwa na boss G Nimbi. So tofana ngoti tinge tinofamba zvakanaka. All right, thank you very much Tete for coming. Thank you very much everyone for joining us today. Thank you. Enjoy the rest of your day. Much love. Let's subscribe. Bye. Bye-bye. Yeah.